pamusoro wemazimbabwenzi nhasi handina nguva yekumhorosa vanhu, ndatsamwa samudzingwa atsamwa. Inzwa mudzingwa, iwewe hausi comrade rakakwana. Watiwa uchafokasi nenyaya yanyoka yemabhunu, wakuda kufokasa nenyaya yekubatanidza vanhu. Kana usina kana wasiya nyoka yemabhunu ari pasituation yaari, hapana waunobatanidza, bhozi newe tokuona kuti uri nyoka isingatomboiti. Isu kuhondo toziva kuti taiti kana mumwe akapfurwa hatimusi, as long as achirarama, nangwe afa taitomeka sure kuti tichadzoka toya totora mwodu tomufushira tomuviga. Iwe kana uchisiya munhu ari pasituation yakadaro kuti uri uzobatanidza vanhu, unobatanidza aniwo wambosiya mumwe wausina kubatana naye. Kana uchikonewa kubatana nehwani iyeye ari panguva iyoyo, wauchazobatanidza ndiani watinoziva kuti kana isusu hatizopindiwo futi pakaoma, unozongotisiya. Wakutoti usaro waka anoti kana bhazi rafa wakafanana nevanhu vanoti bhazi rafa wobuda wotiza woenda, ndiwo watobuda kaiwe munyoka yemabhunu ari pasirius. Hapana zvimwe zvacho zvatakutaura takuona makungotaura zvongoti Kenani ndoiziva, Kenani ndoiziva, musina neKenani yamunoziva, muchitongotinetsa nokuti wakutongotiteresa zvinosingaterereki. Kana watongera wabva ikoko ukamusiya mukomana uyo asina kubuda, ukada kuuya uchiti pwere uchibatanidza vanhu, hapana waunobatanidza panapa. You are not as popular as nyoka yemabhunu, ndiyo watachiziva kuti panapa anenge achitochitaura zvatei tichinzwa. Kana wamusiya iwewe, you are not part of us. Kulendi ndokumbiro umbondisiro odi yangu. Mudzingwa anzwe nyaya ndoda kutaura pano. Mudzingwa ukwane, ukaona nguva ukwane. Mudzingwa ukaona nguva ukwane. Uri kutsamwira nawe kuti vanhu vakakumbira mari vanhu kuti ukuzoenda kukoti kwa nyoka yemabhunu. Ndizvo here? Uri kutsamwira izvozvo here? Titaurire pane nyaya yako, uri kutsamwira chii? Ana Saruwaka watadza chii? Chii chatadza ana Saruwaka? Ana Saruwaka vari kuuya every time vachitipa maupdates ezvinhu zviri kuitika. Saruwaka atadzei? Mudzingwa ukaona nguva ukwane, iwewe kana wafunga kubuda uchivhura kachaneo kakovhura, ende hatisi kuzokuteera ikoko. Chigwedere chinouya nenzira yamakuitai. Nzira yamakuitai mukutaura kuti iwewe chigwedere ndiwe unochiunza iwe wega uri one. Saruwaka nditaurire, vanhu vese vakanga vazara kukoti kwa nyoka yemabhunu vakadhoneterwa here mari kuti waende kuzonoteerera koti yanyoka yemabhunu? Wanyanya kukosha chiiwe kuda kudhoneterwa mari iwe kuti uende kukoti kwa nyoka yemabhunu ugozotsvaga pekurara uchibhadharirwa nevanhu? What so special you are? Hey, Mudzingwa ukwane iwe. Ukwane Mudzingwa. Zvauri kuita hazvina kana brain. Ndo patinonetsera maZimbabweni papapa pekuda kuita madivisions. Wakuda kudya mari iwe, wakuda kuita utsotsi iwe. Iwe naGambakwe hamuna kumbosiyana. Iwewe naGambakwe hamuna kusiyana. Hakuna chigwedere chinounzwa nenzira yawada kutanga iyi. Kana uda kuti zvinhu zvirongeke, zvinhu zviende zviri mupipeline, dzoka kune vamwe. Saruwaka atadzei? Chii chaatadza Saruwaka? Saruwaka ari kuuya achipa maupdates each and every time. Saruwaka chaatadza chii? Uri kuda kuti isisu vanhu tikudhonetere mari, tikupe mari kuti ugozoenda kukoti kwa nyoka yemabhunu? Ndo zvauri kuda? Ndo zvauri kuda here? Saruwaka ane kodzero, kana kuri kunzi anozopiwa mari iyoyo kuti aende kukoti, ane kodzero nekuti ndiye akatanga nekufambira nyaya idzi. Iwe wanga uri kupi pakati pakasungwa nyoka yemabhunu? Wakamboenda kukoti kwake iwe? Uda tikudhonetere mari yekuti unoatenda koti yanyoka yemabhunu? Munhu ane chido anobuda nemari yake. Anobuda nemari yake oenda kukoti, unoteerera kukoti. Kwete tikupe mari, tidhonete mari, tikupe mari wewe kuti uende kukoti kunyoka yemabhunu. Vese wakaona wakazara kukoti, isu tikaitako takambopuwa mari nani? Inga takangozotsvagira mari munhu akaenda unoenda kunoatenda koti yanyoka yemabhunu. Mazoona kuti ndonzara, unotaura kuti iwe zvigananda zvakayazvoka kuti Mudzingwa mari siyana nazvo, iwe ungairambe iwewe. Indawa muri mahure emari imi. Dambudziko rabva papi papa? Chii chikunetsa padambudziko? Chanetsa chii apa? Alright, kana paine dambudziko, matadza here kudaidzana kuseri, mutaurirane pasi, mugadzirisane.
hausi kuona kuti iwe ndiwa kutokonzeresa confusion yekutoti murume anyuro inga pataurwa wani kuti pano neprocess yekuti nyaya iende kuhaikoti. Handizvere zvako zvava kutora dani zvakaramba musi wa20 ini ndobva iwewe kana zvaramba musi wa20 buda uvhure kachaniyo kako uone ndana chakuteera utori benzi iwe tutokuona hakuna chigwedero chinounzwa newe uri waniwe. Rongeka murume chinonzi kurongeka kutedzera gwara riri kudiwa nevanhu kwete kuita ukaona taakutaurawo isusu teerera iwe mudzingwa teerera mudzingwa siyana nekutuka vanhu siyana nekutuka vanhu siyana nekutuka vanhu vari kuunza shanduko munyika siyana nekutuka vanhu. Kana iri geza revolution ngaifambe zvakanaka wageza kana uchitaura hawana mbobvira wakatuka munhu hamudzidze makaita sei dzidzai kuna bva nababageza havataure matauriro amakuita wada kukonzeresa madivisions iwewe uri 1 wada kuita sagambakwe wada sagambakwe kuita kunyepa kuri professional kunyepa uda kufanana gambakwe riwe ukwane iwe mudzingwa iwe mudzingwa ngaakwaniwe siyana nekutuka vamwe ana chinegure vaitei chinegure atadzei musiye chinegure ari kuita zvaari kuita chinegure hana mbotaura nyaya kuti nyoka yemabhunu ngaanyore mujeri ari kutokurudzira kuti wakomana nyoka yemabhunu ngaabude zviri kutomurwadzawo but wakubata vanhu uri kuvabatire tokutsvagira mari isisu yokukupa kuti uende kukoti tokutsvagira mari yekuti kana wasvika kukuwana pekurara iwe ukwane maniwe ndozoita munhu ane chido izvozvo. Nyoka yemabhunu paanobuda muso anobuda akazvinzwa kuti waidoneterwa mari uchipiwa unzi wozonorara muhotera kuti ukwanise unoona nyoka yemabhunu anofara nazvo. Ndo patinonetsera ipapo vanhu vekumusha tine matambudziko ezvinhu zvese zvakutoitika izvo hamugone kushinga unotaura kuti kudhonetera mari isisu kuti uende kukoti unopenga here iwe musoro wako right ndakasvika 20 kasina kupa sina chabuda ndakuvhura kachanewo yangu vhura tina basa newe hatikuteere hatakana basa newe ukuona kuti kuteerera vana vezimbabwe chingungundengu chinounzwa nemunhu ari kuita zvaari kuita izvi saka unotaura kuti anasari wako ari kushingirira kuti asungwe ndozvauri kutaura zvakaitika kukoti mazuva apera vanozviona vanhu ivavo ndo vari kufungidzira kuti ndovangati zvigananda ivavo wange usingazvo zvaitika kukoti mazuva esari wai usingatendi iwe wai usinga appreciate zviri kuitwa nevamwe sapoti zviri kuitwa nevamwe kutozita zvako wega iwe sari wako ari kushanda ari kuupdate achienda every time sari wakati aive nayo sari wako ari kushanda asimbori gananda uya iwewe ndo chamuluzisa hope akasiyana nazvo iwe ende sari wako akasiyana nazvo nyoka yemabhunu akanyura unongori patight nevanhu iwewe zvauri kutoita izvi nokuti wachatsvaga pekublema napo ndokuti ndiwo uri kutotanga nazvo nokuti vanhu vese akaluza hope nemashoko avakutaura nyoka yemabhunu akadzoserwa musha akaenda maoko muzvigananda iwewe ndochatanga because wautokonzeresa confusion pautoitira upenzi pekushora-shora vamwe vanhu iwe uri kutaura ndiwo uri kugona sautaura kugona kwako kuvhura kachanewo kugona kwako kuvhura kachanewo here rega kupa confusion kana wafunga kuita zvinhu zvako nyarara rega kubata-bata vanhu siya vanhu vaite zvavari kuita kubva nyaya ichitanga iyi hatinambokuona isu ndiraenda kunatenda nyoka yemabhunu handina mari ndisirive ma100 kana ma10 tokuisira kuti zvanyanya kuita sei. Who are you panyoka yemabhunu iwe who are you uri ani hausi kuparticipata chaiko nyoka yemabhunu ari mujeri ukamboenda kukoti here uda kutodoneterwa tikupe mari uende ukwane iwe mudzingwa iwe